I'm a 31-year-old married man. My wife is 24 years. We are expecting our first child. Mugeto matinogara ndimo maigarawo sister yamadam vangu. Her hubby and 3 kids until vanetsana vakasiyana. My guru went to SA. Bamkuru remarried and is based in another city now. Pavakasiyana early last year, my guru took the kids. Wekutanga haasi wabamkuru ava. Gulezi vakamitiswa before getting married. Vakatisira Vana vese vari 3 and went to look for a job in South Africa. After some time zvakatanga kutiremerawo, marents, foods, fees zvanga zvave on us. Ndikati Gulezi itai plan mutore vana because aingoisa mastatus ari kumafaro asingatumire vana chero chii. Tiu vakuita kuti tisaone mastatus achingoti hazvisati zvabatana. Apa madam vaitoita mudi kuti uri kucomplaina why. Bamkuru is saying he wants his 2 kids because he is stable now. But madam nesister yavo vari kuramba. If he tries to send something, vanomuita rough futi kuti vana vangu ndochengeta ndega, apa 0 contribution. Mai vamadam died, so kuna atezvara nemukadzi munyowani. I'm thinking kuti ndombodzosera madam kumba kwavo, either vonorayirwa or vonorera vana vasisi vavo. Bamkuru sends me mapics nemavideo agulezi vari kumafaro vachimwa doro nekugocha. Vanoita kuti ex-husband aone because kuedza kumushotesa. Ina handimaone but Bamkuru forwards the pictures to me. Ndinganzi ndiri difficult here nhaye hama dzangu.